vanhu vouya vachikriticize vachiramba mashoko anobuditsiwa aiwa papresidential page anotaurwa kuti aiwa mutungamiri wenyika akasvika aiwa paacademy yemilitary yakanotrena kunyika yechina achiti how far true is that statement. Sanapinda mashoko tona vanhu vachikriticize vachiramba mashoko iwawo. Ndodobva wasubscribe like utina on the bell icon. Saka muzoona mutungamiri wenyika aiwa ari ku China Africa Summit yamunoziva kuti aiwa mahead of state mazhinji emuAfrica ndokwavari. Panapa vakomana muZimbabwe vanyora vachiti how do you hope to deny that the China training story is fake news and Mnangagwa is never disputed disclosures at war veteran press statements that confirm the written court evidence. Mnangagwa has presented that he wasn't any fighter, having never bombed any training. Among war veterans, Mnangagwa is called a Chiangwa type, Ian Smith mercenary, and a student who joined the war at the end in 1977 following the deployment to Zambia with the Rhodesian CIO special branch. Do you deny? Panapa yachitega aiwa George Charamba anzi Duzamsoro 007. Mashoko ari kubuda panapa muzoti mutungamiri wenyika vanotaura mashoko kuti aiwa inini I wasn't a war fighter uye andakana mbobomba kana anyone maoko angu akachena anakana ropa. Panapa tona kuti pamusoro pe on top of that tona kuti pane dzimwe nhau dzinobuda kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe vakazojoina war yakuda kungopera na 1977. Toona panapa panobuda nhau dzekuti vakomana ava vakanotrena kuva masoja kunyika yechina zvavari kuva vachiti how far true those statements ari kubuda achitaurwa vakomana vari kuchina zvinzi mashoko anenge enhema mashoko anenge echokwadi zvinhu zvinodhibheteka. Votidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi pamusoro penhau iyi. Toona kuti vanhu zvimwe vangotarisa vachingonyarara. Pindai comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell.